Nyaya dzinonetsa ndedzekuti ava ndoadzimai angu akuru, avo ndoadzimai angu namba 2. Ndine vamwe two vari pano vari pano. Vakadzi futi. Vakadzi futi. Uyai kuno. Uyai. Tikaenda mambo wangu. Ava ndo madzimai angu makuru, kutanga uyu uchiteera. Asi nyaya inoitika ndeyekuti Uko ana Uko hauna kusvika. uyu ndiye namba 3, uyu ndiye namba 5, pane umwe namba 4. Mukuru kana dai inini ndikanga ndisipo semunhu ndisingasenzere muno ndinosenzera ndiri. Kana ukaona zvaunoronga hazvifambi nekuburikira munzira kwazvo. Saka inini masimba chaiyo kuti ndichaita pamunhu ndakutoomera. Saka haasi kuita zvaunoda iwewe. Haasi kuita Ko ukamuti ndipe bonde anokupa. Bonde anondipa. Saka dambudziko riri papi? Dambudziko riri ipapo pakuti inini ndikamutuma zvandomutuma haachandinzwa. Ari kutonga. Ari kutonga. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marondera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Sebere, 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 sebere. Taura. Mubvunze kuti uchiri kutida here? Ndinotenda chaizvo. Wati? Ndoda kunzwa ndini. Ndinoda chaizvo. Iwe mubvunzo. Zvakanaka. Muri kugara kupi imi? Makaenda nemusha kwenyu? Mubvunze kuti ko kubva pese apa use usiri kutiteera kumusha kwenyu. Mubvunze. Shuwa zviche. Ndatenda maningi kusvika kuno kwataita. Nyaya iripo nedambudziko randinaro raita kuti ndisasvike kuno kana ndisateere madzimai ava. Nehondo yekuti ndikasumuka kumba kwangu ndichiteera madzimai aya, ndiri kusvikotongwa nanatezvara. Nyaya dzekupesana kwangu nemadzimai ava kuti ndobva ipapo ndoenda kumba ndotonosvika kuti kune imwe nyaya hakuna chikusvikoka. Saka kuomerwa kuti ndione kuti kana ndikaenda nyaya yacho haina chairi kugadzira. Chii chiri kunetsa? Taura pamberi pamambo tigadzire ndo basa rangu. Nyaya dzinonetsa ndedzekuti ava ndoadzimai angu akuru, avo ndoadzimai angu namba 2. Ndine vamwe two vari pano vari pano. Vakadzi futi. Vakadzi futi. Uyai kuno. Uyai. Tararai. Chii taura vauya vamwe. Nyaya dzikuitika ya mambo wangu. Ava ndo madzimai angu makuru, kutanga uyu uchiteera. Asi nyaya inoitika ndeyekuti Uko ana Uko hauna kusvika. uyu ndiye namba 3, uyu ndiye namba 5, pane umwe namba 4. Taura dena havana basa vana. Saka hondo yekundiri kunyanya kusangana nayo ndeyedambudziko remukuru. Mukuru kana dai inini ndikanga ndisipo semunhu ndisingasenzere muno ndinosenzera ndiri. Kana ukaona zvaunoronga hazvifambi nekuburikira munzira kwazvo. Mukuru anotimisira nyaya yekuti inini nyaya dzese kana kuda kuwana chaunodzika pamurawo kana pamba pako unobva waburitsirwa kunzi zvinondopera kumba kwedu izvi ende zvidiki kuna hanzvadzi dzangu. Saka inini masimba chaiyo kuti ndichaita pamunhu ndakutoomera. Saka haasi kuita zvaunoda iwewe. Haasi kuita. Ko ukamuti ndipe bonde anokupa. Bonde anondipa. Saka dambudziko riri papi? Dambudziko riri ipapo pakuti inini ndikamutuma zvandomutuma haachandinzwa. Ari kutonga. Ari kutonga. Achindionesera vabereki vake pamberi. Alright. Ko uyu ari uku? Ko uyu number 2. Uyu munin'ina waiye. Anotokoteera kumashure. Asi nyaya yandakapesana naye kana kuuya kwandaita kuno, iye achibva kumba handabva ndambopesana naye. Wandakapesana naye ndeuyu wandakarwara wandakarovana naye. Uyu chaiye handabva ndambopesana naye. Asi ndiri kutoshama ndatoone nyaya yekutoti iye wacho atomukati nenyaya. Asi wandine nyaya naye ndiyo yaruko. Paunotiwo kana wabva kwaatezvara unodzoka kumboona kune imwe nyaya kune kunoipa. Zvazvinoita ndinoenda kwana tezvara. Ndosvikotongwa natezvara. Ambuya garai apa, ana baba garai apa, iwe gara apa naadzimai ako tikutonge. Ndobva ndatongwa nyaya. Nyaya dziye dzinoita sokunge dzapera. Zvorema panopesana mukadzi nemurume pane nyaya dzakawanda dzinosanganikwa nadzo. Dzinotanga dziri dzebhodhore dzinopedzisira dzadzimba. Handikwanise kupundunura mapundu angu. anenge ari pamwe pangu maererano nemagariro angu nemadzimai aya zvikuru ndichipira iyeyi semukuru wandinge ndichitora kuti ndiye mudzimai wangu mukuru but ndo dambudziko riripo nekuti iye haasi kundinzwa ari kundimisikidzira vabereki vake pamberi ari kutonga ari kutonga makunge maese unoziva zvikaita maramba anondegwesa apa zvikana kuti mukadzi ndiwena orit kwavatuwa Ukutuwa. Uno dambudziko here? Uko hakuna dambudziko. Muchechetere. Muchechetere. Kana asara kumba muchechetere. Saka une 5. Ndine 5 baba. Yes. Taura hanzi iwe uri kutonga zvakadadidza iwe. Inini ndiri kushushikana maningi mukati memwoyo wangu nekuda kwemurume wangu. Ndine 27 years andiroora taroorana ndakamuberekera vana vanokwana kuita 9 ndakagara 10 years ndozandakagara ndiri mukitchen kitchen yangu kuroora kwake takabva kunza kitchen yangu akunza kitchen yangu ndobva zvanzi kuzovaka imwe kitchen kitchen yangu kuzovakwa ndagara 17 years dzese idzi handina kitchen pandiri panapa ndinoshushikana mukati memoyo changamire zvobva tagara kudaro saizvozvo anoti kana vauya vasvika vakuda kurara mumba mangu inini vanondisiisa mubhedha wangu nebhedhuru rangu randakutora pamwe ndoimba ondisiisa kuti hande tinorara ndakanorara kumba kwamainini ava mukicheni kumafofo vakauya vachinoka dho amainini mukicheni takabuda mumba uyo akapinda ava baba vakabva vaendawo zvokunofadaya kumwe kwavakaenda havazouya futi pai mubedroom mangu changamire ndinobatikana tabva saizvozvo zvavari kutaura kuti eh, handiende kumadzitezvara nyaya yakanetsa ndeyekuti ndakarwara changamire nemazamu kuti ndizouya pana baba ndakarwara nemazamu handiti rimwe rakaita mupundu rimwe rakaita maronda ndarwara saizvozvo hapana kana kana kuti zvakamira sei kuti adzimai vari kurwara kana kuti vaona kuti adzimai vangu vari kurwara nefa havana kumbozviona izvozvo mupakana mwana azouye mwanasikana akasvika kundoti nei mama muri kuti kudiko nekurwara kwamuri kuita ko baba vari kumboti kudini akati a ah, handisi akaenda kuna baba akasvika kuna baba akabvunza ndaenda nemwana mukomana first born yangu akasvika kubvunza naye baba muri kuti mukuronga ikona namama vari kurwara baba vakati hapana chandiri kuronga orit kuwana asekuru kumusha vakavazivisa here kuti amai vari kurwara zvikanzi handina kuvaudza ah, ko sei musina kuvaudza anoti vanoti inini handina kuvaudza nekuti handina use kana nhamba dzanatezvara yake akatozofona kune mumwe muzukuru wedu ndokuti akazofona kuti ndiko nhamba ndokufona nhamba dzanatezvara vake kana dzanani anoti handina use nadzo ndogara nhamba dzandine use nadzo inini dzeava misoro yavo haiite zvakanaka ah, zvese zvakanaka izvo zvazvona kuipa ndokubva ndasimuka inini ndaona kuti ah, ndiri kurwara apo ndoda kunenotengesa fodya yangu ndobva zvanzi kuna sebhuru ariko ari kupisa chaizvo pamupfuta saka sebhuru ida kuti tisange taenda kwasebhuru munorapwa munorapwa ikoko saka tsvaga mari uende tiende kwasebhuru saka ndichatoona kana mwana uya ndichakumbirawo kumwana inini mari yezvinezvo handina ndichakumbirawo kumwana mwana zveshuwa akauya ndakamuti mwana ndikumbirawo mari mwana akati ah mama inini mari murume wangu asati andisira mari asati andipawo mari kana anditumira ndinoita sei ndinokupai vakauya manheru mumba vakasvika kuti wazoronga kuita sei ndikati mari ndaishaya zvikanzi washaya mari ewa chitsvaga hwafu ini ndoita hwafu tiende kwaseguru uyu ava amainini ndipo vakadaira kuti ah kana pasitorina mari yekuti vaende kwaseguru hapana inini mari yekuti nditovaposisa handina kana pasina mari yekuti vaende hapana hapana ah oh ndobva takungobuda tese takadaro yobva ngoti ah, ko ndo yacho vakudaro kuna amini nako vabuda bva vaenda kunorara ini ndobva ndapinda mubedroom mangu ndandarara kuma 4 4 zvoshuwa vakauya vakanoka eh, ko ndichikatorara ndikati ah eh ndakarara zvikanzi muka ikatiende ndakati handina kuzoziva urongo kuti makazoti mandiwanira chii mari zvekuti mari ndakaishaya zvikanzi handei kwaseguru takasimuka tikaenda kwaseguru kumupfuti tasvika kwaseguru ndaine stress rekuti ndairwadziwa ndichanorapwa handina kurapwa changamire handina kurapwa mwangu ndakasvikonzi Eh, dambudziko nderei ndikati ana ah, waini mazamu wangu ari kundirwadza zvakanzi zvona ari kukurwadza ya nyaya iko ndekuti tenga hoko ye50 dollars sahokwako tenga mari 50 dollars hoko ndikurape ndiroonore ndikuratidze muroyi wako ari kuita se ari kuroya ndakadzoka kwati baba hanzi 50 iri kudiwa pahoko zvakanzi nababa inadhamara wadi kubata sharon sharon ndiye mwanasikana wacho wadi kubata sharon ah, zvinogona kunetsa kuti pamwe mari haana kuiwana pamwe haana kuzoita se haana kuzotumira Pampaine mwana wangu umwe mukomana anga aripo mukuru. Ndikati hameno vana kanzi pari kudiwa 50 apa. Motoona kuti mabatana batane munotsvagirawo 50 ekuti nditengerwe hoko iyi ndirapwe. Ndakadzokera kumba chakambire ndakadaro. Ndasvika kumba. Vana vakabvunza zvakare ko manzi ndikati handina kana munamato ini. Handina kana chii chandapihwa ini chekunzi ndarapwa. Pakutodiwa 50 yehoko kuti zvisunungurwe. Iko richirwadza zvari kuita mama muchirwara zvamuri kuita. Aiwa handizvozvo. Akazodzoka bhekifwa zvakare mwana. Ah, nhai baba. Marongei hapana. Mama makafonera here anasekuru hapana. Vakabata mwanasikana kuti wauya kuzonditonga panapa uye kuya kuzonditanyanga kundipfekera bhurugwa mumusoro iwewe. Kuya kuzonditaura nekuti ana sekuru ana sekuru kuvafonera ana sekuru. Kuya kuzonditanyanga pamusoro pangu iwewe. Vakateera mubedroom anga apinda mwana vachivapopota vachimutuka zvinyadzi. Akapinda mubedroom akandiri ini ndaitochemawo nemazamu aibva asvika pa akasvika vakatanga kurova mwana uyu murova. Vakunditonga panapa iwewe. Wakaita sei iwewe? Vakunditonga. Chibva pano, ibva ibva watobva pano usine vana vako. Ene vana vake vandaigara ona wenyu. Vabva pani nawo vese vana vako. Hachada kukuona panapa. Mwanasikana akasimuka. Akaenda ndakatombochema ndikabuda mumba ndikati ah ini zvino ndimbonorara hangu kwasisi wangu. Nokuti zviri kuita asi mukundishura kurwara kwandikuita se kwandikuita. Ah ndokubva zva zvadarika izvo zvona ndasodzoka mumba. Ah zvikanzi right. Nyaya iripo ndeyekuti eh zvaitwa izvi handina kuzvifarira zvakaita mwana uyo handina kuzvida panapa kuda kungouya kuda kusvikonditonga tonga panapa inini zvandichaita manje mangwana chatofunga ndoita sei nditsvage tsvage ka 50 yacho naiyo ndinhikirikiri mukomana wangu mumwe mukuru wamaini nawo ndakati ah, mama pakudiwa mari ndikati pakudiwa 50 ndobva abvisa 50 dollars mwana mama oiende munoita sei unorapwa mwanangu ndakachema neshungu ah, waita hako mwanangu Ndobva tagara. Mangwana achona tinzi tiri kuenda musi tomukira chipiri. Ah, tokumukira chipiri. Nyaya yaitika ndeyekuti inini ndaita dambudziko rekuti eh, ndoda kuenda ndoda kubva ndangoenda nefodya ndakarima fodya. Ndoda kubva ndangoendawo nefodya yangu ndonotengesa fodya yangu. Ndobva ndazopfuurira kuuya kupi kwasebhuru kuya. Sisi vangu vakuru vakanditi iwe uri kuenda kwasebhuru kumuprofiti kana kupi? Hama dzako dziripo here? Ari kufamba newe nekurwara kudai vakambotaurira hama dzako here? Ende uri kufamba nehama dzako here? Ndikati ah handiziveni sisi. Inini zvikanzi eh apa apa hapana kumira zvakanaka. Ah ndakadzokera kumba. Ini ndakuenda nefodya ndakatosvika kwavari baba ini ndakumboenda nefodya. Wakaenda nefodya? Ehe. Saka mukuzoita sei kwasebhuru? Ndikati ah ndinotozobva ikoko kwandatengesawo fodya yangu ndozobva ikoko ndichiita sei? Ndichiuya kwasebhuru. Kwanzi asi baba akuda ndavafonera kutaura hati zvari manje. Baba akuda ndavafonera. Ndatoudza kuti kudai tisangane kumufuti. Vauye eh, vazoona kuprofitwa kwauchaitwa. Aho zvese zvakanaka kana mawafonera tinotenda. Takasimuka ndichienda kuna vamukurungai vangu ndovandinoti mwana wofodya. Ndakasvika amukurungai Mota zvavanzi mota iri kutoya mai manje. Ndakanotora mabhegi angu ndikaenda kwamba kwamukurungai vangu. Mangwana chekuseni chakamuka. Takaenda namukurungai. Hatina kuzoenda kufodya. Mari mota iya inozoenda sei? Haina kuzouya. Uku uku kwasebhuru kwedu kwabva kwaita sei? Kwabva kwatofuma vanhu vachitoenda vachitonorapwako. Ini ndakutsvaga mota namukurungai vaye kuti tiendese fodya yedu inopinda. Ndokubva tazoiwana mota. Ah mangwana acho. Ndobva takwira. Ndobva taenda nefodya. Ndiri kufonerwa kuseni nemumwe munhu zvake zvikanzi hallo ndingataurawo namai Abisha ndakati e eh. zvokanzi a ah, pane munin'ina wenyu ari kuchema ari pano ati a ah, mupei foni ko zvaita sei zvokanzi ndakarohwa nezuro naabamukuru vakandirova vakatondibvisa zino sisi saka izvozvi zvinhu ndiri kushaya kuziva kuti ndoita sei ndakushungurudzika ah, munin'ina chitokwira uye ndiri kuno kubhindura fodya isati yaita sei yapinda uya kuno kubhindura Vakakwira vakauya kubhindura amai vakasvika ndikavachingura vamwe vangu varipo padare ipapa pafodya ipapo kuti endai kumapurisa muri kunetsekwa nei endai kumapurisa asi ndikuzoti aiwa uyu murume watakaita sei mwachauya takazokwira takauya kumusha tasvika kumusha isusu baba vaihana kufona Kana kutsevera kuti munhu wandakarova uye inini zvotiwo ndakabvawo nemazamu angu ndichirwara kana kumbofonawo kuti adzimai vaye vari kurwarawo vai kana kuteerawo kuti adzimai vaye vandakarova vai hakuna ah oh, zvese zvakanaka ndokubva tanoona atete Ana baba ndo vakazoenda kuna atete hanzvadzi yavo kuno kusvikoti nhaimi muri kuziva here kuti mhuri yenyu iri kukokumba kuya asi mhuri hanzvadzi yenyu haina kuda haina kuuya. Tete vakati aiwa nditofona nhasi chaiye anogona kuuya. Vakafona vakazouya nababa vakaenda ikoko kuna atete ikoko futi asina pasina kana achambuti kurongeka chekuti kuuya vakazofonerwa futi tikanzi haa vati vachauya baba asi hanzi vakataura zvakawanda. Ndikati aiwa hazvinei inini handinei nazvo ini chero chete tauya kupi tichavaona vakati inini handiti handitsikeko ende handiendeko ikoko vari kuda vachona ivavo ndazodzokera inini ndakazodzokera nokuti ava nekubasa kwavaishanda vakandwa round anzi sisi ndikunditora mari yangu yeraundi vanhu vanodya chi mari yangu ndakanosvika zvocho ndakanosvika pamba handidi kunyepa ndasvika pamba ndikasvika ari manheru andasvikopinda mumba ndasvikopinda mumba muye Ndakurongedza rongedza zvinhu zvangu. Baba vangu vakagara kumba kwamainini. Ndobva ndarara ndawaridza mumba mangu ndobva ndarara. Mangwana kuseni ndakamuka ndichienda kune kune mwanakomana, kumba kumwanakomana. Ndandatobikirwa ndandadya. Ndobva vanditumira mwana kuti ndinoshedza mai abisha wauye kuno. Ndobva ndaenda. Zvakanzi right nyaya iripo ndeyekuti eh, iwewe ndakazoti wakatouya panapa iwe wafa unonditsvaga kuti zvakamira sei ndine mimba nekuti ndakazonzwa munin'ina wako wakatadza nei kunditsvaga. Saka kana nemiwo makatonzwa kuti ndakauya baba asi munhu unditsvagawo sezvo ndakabvawo pano ndichirwara asi kuti munditsvagewo kuti munhu uya akabva achirwara uye nekuzonditsanangura kuti aiwe mabi yangu ndakazonetsana nemunin'ina wako pakati pakati havana chitese havana kundiudza ah oh zvese zvakanaka ah, saka nyaya yekumanje ndeyekuti iwewe eh, zvakamira sei Ndikati ah ini ndatouya kuzotorawo mari yechi yemunin'ina wangu yekuti eh, apa dani ndakunorapwa tikangoda kuti kumapurisa ndokubva taona futi kuti kutienda kumapurisa hazvisi kuita hazvisi kuita kakutienda kuclinic Chitaura zvakakosha. Itai zvakakosha. Kana airembesa nhau yakakosha ndeyekuti baba inini handina imba pamusha kitchen round kitchen 17 years handina kitchen Bhedhuru rangu randinoti bhedhuru ndinosiiswa Anoita bonde newe kumba kwamaini? Ehe. Kuma kwa hamuitike bonde? Handizivi. Kweiwe bonde rinoitika kupi kwako? Rinoitika kumba mwangu. Ko isere pake bonde chienda kuitwa kuno wako? Isi papa handizvizi. Baba, Ndinogona kupindura ipapo. pindura. Nyaya inoitika zviri kutaurwa naava izvi zvakaitika musi uyu. Dambudziko rina ava ava raapo nderekuti tine vana vakura. Vana ava izvinezvi vanonzi rarai mudining. Imi monzi ngatirarei pano pamberi. Saka inini ndinoremerwa kuti Wakuda kuita bonde. Ndinoremerwa kuti iwe unoti vana ava varare muno mumba matiri kurara sei? Vana ava vane right yekunorara kana mumba mumba mana amainini. Zvakakosha izvi. Zvakangofanana nevamwe vana vana vanoenda vachinorara kune dzimwe dzimba kana ichinge ndichipinda mumba mavo. Asi uyo anoti ngavarare imomo iwe zvisati. Iye haagone kunyara nazvo asi ndinonyara nazvo nekuti pazvinoitika ndinokuita Kutaura nei vana vana basi. Tatenda. Ndoo bonde munoitira kupi? Eh? Vana vachiri vadiki. Pano pano marumu mangani? Hamugoni kuitika here bonde mahosi semaonero ako iwe? Nyaya yakaitika ndeyekuti zuva rakabhedhurwa nevana saka panga pane kuitika. Iwe bonde rinoitikira kupi kwako? Rinoitikira mumba. Alright. Statement yako yekutanga wati vakadzi vako uri kuvada. Ndoyandakudzoka. Unonovatora here nhasi uchienda navo kumba? Unoenda kwatezva uchiti vakadzi vangu vandei kumba here? Hanzi nadhee tiendei kumba. Eh, kumba tinoenda isati asi dambudziko rekuchangamira. Ndazvinzwa. Handina munhu mukuru akadai. Hanzi namama handina pekubika. Ndinogadzirisa mambo. Chokwadi. Chokwadi. Chivaudza kamadzimai kuti zviregere. Ndinogadzirisa pekugara. Yemene kuti vakati tinogadzirisa takangouya takatongwa taane 2 years havana kutigadzirisa. No. Mama tongwa iri nyaya iyi. Tikasvikoisa kuti yedu mudare yeimba ini. Alright. Unobva kupi munhu wamwari? Pamusana. Pamusana. Ungati imba ingapere nguva yakareba sei kitchen yaamai kugadzira? Ndikapuwa 2 months ndinogadzira. 2 months. July, June, July, August tiri kuuya kumba kwako. Toona kuti amai vane kicheni here. Unoziva here kuti bonde rinobhowa kuti uende kuita kuno mumwe mukadzi. Haanyatsofa anoda mumba make maanenge akashonga. Ehe. Eh, ivo ungavazive futi kuti mumba imomo ngamubude vana. Kwete kuti vana Order. Kupa atezvara kwano dambudziko rei? Kwa atezvara kuno dambudziko rei? Kuna dambudziko handina dambudziko natezvara. Nyaya yandiri kukumbira kuna natezvara vangu ngavati ndikapesana nemadzimai angu wondipawo vanhu vakafanana nana sekuru vana gogo vana tete vana sisi vavo vazukuru vavo ndivo ngavanditonge kwete kutongwa nana baba. Alright, nhasi wauya muno kuwanzwa zvatotaura. Chokutanga tanga wagadzira imba mukadzi. Muna August tituma mapurisa angu kuona kuti vaane imba here. Iwe kana imba yadarika muna August unofona kuno wopiwa nhamba dzako wofona kuti woziva musi vari kufara iwe usiri kufara zvakanaka. Uri house hauna chauri kuwana. Unofanira kurara nomurume time yaunoda. Hauna anokurambidza. Saka chimuudza kuti mukadzi wangu ndiregerei. Mukadzi wangu ndiregerei. Uyo wakarova ukamugura zino. Uyo wandakarova ndikagura zino ah, zvakawanikwa ishe mukurwa nemukurarama. Ndiregererei wadzimai kana vane zvavanotaura tozondochinzwa. Mama taurai kuna Taurai. Ini ndinoda kubhadharwa zino rangu. Unoda chii? Mombe. Hanzi unoda mombe. Ndinotenda. Nepamwe pano ndine vana 10 hakusati ndikuenda. Right. Iwe une vangani? 10. Iwe? 9. Iwe? Iwe? Pasi. Asikwana wakati. Unoenda kuchechi here muno mwana? Ndaenda kwamaranga. Apa kuti wakasiya. Chawakasiyira chii? Iye yemadziso kana ndafunga ndine vana 18 vakafa ne 22 vapenyu. Zvanzi novano vakadzi kachitiroora. Tiri murume wako asi tiroore. Harisi dambudziko mambo wangu. Kuroora ndinogona kuroora asi nekuunganidza munhu iyeye nekubata naye tikabatana tikaita zvimwe chete zvinhu zvedu zvinofamba. Ndosaka tataura semataura ataita kuti zvinhu zvifambe. Zvinotobudikidza timbotadza. Nice. Saka ukabva panapa uchienda here kutora vakadzi kwavari kwaatezvara? Ndine. Pane rimwe samoni riri kuti kudii samoni rake? Pfuma ndoda pfuma yangu kumukwasha pavanhu vangu vaviri vainawo. Hanzi unoda pfuma naatezvara kuti kudii naye? Ndinotsvaga vakandipuwa mukana. Right. Pfuma yako hatisidawo kuchaja, asida kutanga tamboona hunhu hwako. Magariro. Ukasaita izvo tinokutonga. Tiri kukupa mwedzi wokubvisa pfuma yatezvara inotaurwa kuti ipfuma. Vana vako wati anochi uyo unongana? Ndine 9. 9. 10. Ngochi 10. Ndikachaja pachi pachiunzi chikwedu. Pfuma yako yakawandisa zvingaite mombe dzako dzinosvika kuma 30. Saka tiri for the meantime tanga wabvisa zvinooneka wazvizwa. Yes. Inini handisenzi ndiri mwana. Ndinosenzerawo ndiri kunze. Saka sekunze kwanini ndirimo ikoko kupupuruka. Eh, kunyairawo hazvishaya musodzi. Unoona kuenda kuti unobata mhembo. Wobva wauya wobva wabata kadzindo. Zvinowanika izvo. Saka ndiri kukumbirawo kuti pamwamba wamandipawo ndinenge ndati netsvera yandinayo yandiri kudhuka. Tanga wamboita zvako. Tanga wamboita. Tanga wamboita. Panguva yamangonditaurwa ise nandikuwa Handisati ndakuwedzera. Ndotanga ndaona kuti wambobvisei zvinoratidza kuti Unozowedzerwa kana wati wamboita. Handina kuramba kuwedzera. Ndinowedzera patanga wamboratidza kuti unorukudzo kuna atezvara. Wazvinzwa? Chibvisa 10 dollars yekutongana naatezvara pachigaro. Bvunza madzimai kana vanayo. Wozi ndowanga uchigara navo ava wanga wasikwa. Chitsvaga tinosumudza atezvara. Mutemo itsika dzedu dzechivanhu. Waya notsoka here? Waya nei? Chitsvaga 10 dollars wena. Right, imimi vasikana maakenda kumurume wenyu. Nyaya yepfuma handina kuramba kuchaja asi ndine zvandaitika. Mazvinzwa? Next court tichambomira mazuva atataura nenyaya yemba yako tichimonita imba yako yavakwa usagara uri pokutano vakadzi kana kurova vakadzi hazviite chimiro wazvinzwa ndofunga wo kana uchinamata kwamarange unongoziva tsika dzekwamarange kwawakanga uri ona munana nowa uye maita zvakanaka izvi ndopana bhura izvi zvinoitwa zvakanaka. Saka usanyadzise chipostori chako. Zvisina kuti wakachisiya nokuti vana vakapera kufa. Wakaita kuti usiye pamaranda. Right, chinotsvaka 10 dollars. Chisimu chibva udze madzimai handei. Andimabhebha. Uye 10 dollars. Kuita kuti 10 dollars. Endai nababa ndovamuchada. Andivasaka.